nguwa yekunamata, moyo unovawa, touya kuna Jesu ponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, ora pawa makaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa makaneta, shakana kakuwayo, nguwa yekunamata, tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, nguwa yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, panguwa yenamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana, mukusimbira iye hamuna dambudzo, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo. Makadi zvenyu masoje emunamato, tinokuchingamidzai program yedu yatinozisa Mwari kukumbira kwedu, program inotibatsira kurwa hondo dzatinadzo mukati meupenyu, nemhaka yekuti munamato woga ndicho chombo nhoroondo yemunamato. Pese pawakashanda pane kukurira. Saka nesiwo mukati mazuva ranhasi, mazuva atigere, ngatishandisewo munamato. Patisatapinda mukati meprogram yedu yanhasi, zvakakosha kuti titende Mwari nemhaka yekuti wakatitungamira mukati mevhiki radarika. Iko zvino izvi
vatisa pamuzuva ranhasi zvakati takumbira nyasha dzaMwari kuti varamba vachititungamira sezvo vakatiita last time. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka. Nyasha dzenyu zhinji dzinoonekwa Mwari pakutiperekedza parwendo, pakutichengetedza. Vhiki yadarika iyi Mwari takasangana nezvakasiyana siyana, asi mukutendeka kwenyu Baba vedu makatitakura pamapapiro edu, pamapapiro enyu, zvokuti kana titsvage matsimba, mafootsteps edu hatigone kumawana, nokuti imi Mwari mamakatibereka mukati merwendo rwoupenyu. Ishe kudenga vhiki yatatarisana nayo izvi, tinokumbira kuti kubata kwedu kwemaoko kuropafadzwe nemi. Tungamirai Mwari, tinavo vasiri kunzwa zvakanaka vari musipatara, vashanyirei mukati mevhiki ino, vadischargwe vari 5 nokuti muri Baba vedu. Ishe kudenga, rambai muchitungamira nokuti itira nyasha patakupinda mukati meservice neprogramu yanhasi. Titungamirei Mwari, isu tichiteera kumashure. Nezita raJesu Kristu ponesu tunamata. Amen. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi pfungwa yatina kuti tinamatire tisa kuti tijoinane nehama dzedu dzisina vana asi vari mukati memichato. Vamwe vane nguva yakasiyana siyana vari mukati memarriage asi vachigere kubata vana. Vazhinji vacho havasati vambonzwa izwi rekachechi, harisati rachema mukati memba yavo. Voice iroro ndio vari kunamatira mukati mezuva ranhasi, nemhaka yekuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Saka tiri kuti mukati mezuva ranhasi Mwari makatipowo zvipo izvi, zvipeiwo ningi naningi naningi. Vamwe vacho vachangopinda mukati mewanano, vamwe vacho vane gore, asi pakutarisa kwenguva vanotarisira kuti pange paane mwana kana kuti pange paane zviratidzo zvokuti apa very soon panobatwa vana. Vamwe vane makore adarika 15, vamwe vane makore adarika 20, vamwe 25 vasina kubata mwana. Regai tiverenge mukati mezuva ranhasi nyaya yedu, prayer point yedu tichaitora bhuku raLuke chapter 1 pavhesi ya5 kusvikira pavhesi ya7. Pane muchato kana kuti pane couple iri pana Luke chapter 1 yatinogona kudzidza nezvayo panyaya yatinayo mukati mezuva ranhasi. Regai tiverenge pana Luke chapter 1 pavhesi ya5 patiri kunamatira nyaya idzi vana vaMwari. Ine kutenda kwangu kwakazara ndokwakuti hakuna chinoramba kuna Mwari as long tamuzivisa pamunamato nekutenda. Pavhesi ya5 Luke chapter 1, namazuva aHerodhi mambo weJudhea, mumwe muprista waivapo wainzi Zakaria wegovero raAbhiya, mukadzi wake waiva vanasikana vaAroni, zita rake rainzi Erizabheti. Vakanga vakarurama vose vari vaviri pamberi paMwari, vachifamba nemirayiro nezvakarurama zvose zvashe, vasina chavangapomerwa. Vakanga vasino mwana nokuti Erizabheti wakanga asingabereki, uye vakanga vachembera vose vari vaviri. Pfungwa iri kuefasisa panapa nemunyori munyori webhuku raLuke ari kuti kwaIsraeri mumhuri yevaprista mamwe nemurume ainzi Zakaria nemudzimai wake ainzi Elizabeth. Pavhesi ya6 munyori atora nguva yake achitsanangura ukama hwevaviri ava pamberi paMwari. Bhaibheri riri kuti vakanga vakarurama vose, vakanga vachifamba nemirayiro yaMwari, zvakare vakanga vasina chavanopomerwa. Murikuona manyorero aLuke pavhesi ya6 ari kunokopa kamunyorerwo kebhuku yaJob chapter 1 inotiyo panyika yeUzi paine murume aivepo ainzi Job, anga akarurama achitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Saka panapa Zekaria naElizabeth, Bhaibheri riri kuti kana dziri nyaya yemafambiro vaifamba zvakarurama pamberi paMwari, kana iri nyaya yemirayiro yaMwari vaiteedzera sezvairi, uye pazvipomerwa papasina kana 1 chavaipomerwa. And vari kubatwa vaprista mukati mesangano raMwari, vanobatwa vanoiswa mugurupu revatungamiriri. But munyori apedza kutsanangura izvozvo
anobva ati nekururama kwavo nekushayiwa chavanopomerwa kwavo vava vasina mwana. Mukaidzidza zvakanaka vhesi iyi iri kubvisa pfungwa yekufunga kuti kana munhu akashayiwa mwana, iyi pfungwa iyi irimo mukati menharaunda yatinogara. Toda kuti Mwari achitibatsira ibviswe pakati pedu yekufunga kuti munhu asina mwana anogona kunge aine mhosva dzaakapara. Ndofunga kuna kutera program munogona kubvumirana neni kuti munhu akashayiwa mwana mukati menharaunda yatiri, vanhu vanomutsvakira mhosva. Vanoti no, ndimi maishereketa muchiri vasikana muchisotora vana, woyo maakumushayiwa. Asi vana Elizabeth naZekaraya vava vasina chipomerwa. Kune vanobva vataura kuti imi munodyira vana mudumbu. Zvinhu zvirimo mukati menharaunda yatiri, but Bhaibheri riri kuti Elizabeth naZekaraya vava vakarurama, vava vari vatsvene, ende vanga vasina mwana. Asi pamakore zvakare vava vakura, vava vakwegura. Saka mukati menharaunda yedu tinadzo hama dzisina vana, ndo vatiri kuisa munamato mukati mezora nhasi. Hatisi kutsvakirai zvipomerwa nemhaka yekuti Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa kuti wakarurama chaiye anogona kushayiwa mwana. Ende kururama kuri apapa, munhu anogona kushayiwa mwana asina medical condition, kuenda kumachiremba kunotarisa zvese zvonzo zviri right, but verse 7 yoti havana mwana. Saka ngatibvisei vana vaMwari pfungwa yekuti kana tikanzi tikunamatira vanhu vari barren, bvisai pfungwa yekunga kuti vane zvivi zvavakaita. Bvisai pfungwa yekufunga kuti pane mafambiro asina kururama avakaita. Pfungwa iri kubuda mubhuku raLuke ndeyekuti kushayiwa mwana haizi punishment. Vanhu vanogona kungoshayiwa mwana nokuti mwana ashayikwa, votosvika pakuchembera. Pfungwa yandafarira pavhesi ya8 iri kuti zvino wakati achibate basa rouprista pamberi paMwari padzoro regovero rake. Saka zvinogona kuitika kuti hauna mwana, hazvisiso zvinogona kukanganisa kuti urege kushandira Mwari. Saka pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti kana usina mwana zvinoita kuti ushandire Mwari. Ende mukada kutarisa manje pabasa reuprista kwaIsraeri, ndo vanhu vaimira pakati paMwari nevanhu vachiyananisa ukama hwavo naMwari. Nemhaka yekuti munhu aiti kana achinge atadza, kutadza kunodimbura ukama hwomunhu naMwari. Muprista ndiye aidikama pakati pemunhu naMwari, which means zvotoreva kuti panapa vana Zekaria vaitonamatira vamwe vanhu vanga vasina vana vachitodzokera vaine vana. Vhesi ndiri kuiverengerei tinogona kutinge titori navo vatungamiri vesangano raMwari vasina mwana, wekuti kapo inotouya yoti hatina mwana mufundisi wovanamatira voenda. Gore rinouya vouya mufundisi vaya vachiratidzwa mwana. Ndo wanga uri upenyu hwaZekaraya mukati mesanctuary. Aitonamatirwa vavasina votodzoka vachitenda Mwari, asi iye makore achifamba asina. But Mwari ngaatendwe, pachapter 1 iyi haiperi Zekaria naElizabeth vasina vana, inonopera vaine mwana. Gabriel unotumwa kuzozivisa mashoko akanaka ekuti Zekaria naElizabeth vachabata vana, vachabata mwana muruoko rwavo. Saka rikaendikudze munhu waMwari, tikadzidza mukati meBhaibheri yevanhu vanga vasina vana mukati meBhaibheri, tina Abrahamu. Nhoroondo inotanga Abrahamu asina mwana, unosvika pakuchembera anga anenge ainaye. Tabva ipapo tinosangana naHana, anga asina mwana asi anokumbira chipo chemwana, Mwari unomupa. Saka tiri kuti kudini mukati mezuva ranhasi? Anogona kuwanikwa hake 1 mukati meBhaibheri akafasta mwana ari muyuta kuti aroorwa, but madzidza nyaya yekugurupa vanhu verudzi urwu mukati meBhaibheri, vazhinji vacho vanonosvika pakuzorora vaine vana. Saka I've got a word of encouragement, I've got a word
of giving you hope kuti munhu waMwari makore awanda hatisi kuramba hamuna mwana. Ichokwadi, nharaunda inozviziva kuti hamuna mwana, asi inzwai munhu waMwari. Toda kuti tizivise Mwari mukati mezuva ranhasi nyaya yenyu yekukumbira kwenyu kuti Mwari akupei chipo chemwana, muwe nemufaro mukati memba yenyu. Nemake kuti vanhu vasina vana, ndambotsanangura pamashure apo kuti vane hondo dzakasiyana siyana. Munoziva mukati menharaunda yedu munhu akanga asati akuropafadzwa naMwari nemwana kuti arove mwana womwe munhu inoita nyaya isingaperi. Varipo vakateerera program sati kuti Mwari wokudenga ngaakurangarirei akuitirei zvakanaka. Saka mukati mezuva ranhasi toda kunamatira hama dzedu dzichigere kuropafadzwa nevana. Vamwe vacho havana kana any medical condition iri pavari pachinogona kungozikamwa ndechekuti havana vana. Vamwe vacho mafallopian tube akabloka zvokuti hapana panogamuchirwa mwana, hapana paangagara. Asi Mwari havadi fallopian tube kuti vape chipo chemwana. Vane nzira dzakawanda dzavanogona kutiropafadza nacho. Vamwe vacho vakatopedzwa zvibereko, dhokota akatozivaudza vapedza. Vamwe vana kutoudzwa akatozoti akuenda kumasikana onzi maikuru hamuna zvibereko, hamuna munogara mwana. But kuti Mwari mune masimba ose ekuti muite zvinogona kubatsira vana venyu kuti vabate zvipo zvevana mukati meupenyu hwavo. Vamwe vacho havatevere kunguva yayana mai. Izvi zvinova zviratidzo zvokuti vangangobatsirwa nemwana. But chikuti mukati mezuva ranhasi Mwari, may you do a miracle yekubatsira vana venyu kuti vabate vana. Nemhaka kuti Sara paanopiwa chipo chemwana anga asisina umbu. Regai ndiverenge pana vaRoma chapter 4. Pane pfungwa kuti tingobata ipapo inogona kutipa kurudziro pakutenda. VaRoma chapter 4 pavhesi ya16. Saka ndezvokutenda kuti zvive zvenyasha, kuti chipikirwa chive nesimba kurudzi rwose, rusati rwuri rwomurayiro bedzi, asi norwokutenda kwaAbhurahama iye baba vedu vose. Sezvakanyorwa zvichinzi, ndakakuita baba vemandudzi zhinji pamberi paiye wakatenda iye Mwari, unopa vakafa upenyu nokudana zvisipo sezvinenge zviripo. Wakatenda netariro pasina tariro kuti ave baba vamarudzi mazhinji, sezvakanga zvarehwa zvichinzi rudzi rwako ruchadaro. Haana kushayiwa simba pakutenda, achifunga muviri wake wakanga watofa hawo zvaaive namakore anenge 100 nokufa kwechizvaro chaSara. Pavhesi ya19 ndoyanga ndichida womb yagogo Sara yanga yafa. It was a dead womb. Anga asina chibereko, asi Mwari wakavapa mwana. Saka inzwai vana vaMwari, at this particular time we are not supposed to be weak in faith. Nemhaka yekuti tine hama dzedu dzinofanira kubata vana irregardless of their medical condition. Tine vamwe vanoteera continuous zvoti ane continuous bleeding, zvoti pamaziso evanhu machiremba akabvunzwa vanoti apa hapangakwanisi kubatika vana. But kuti mukati mezuva ranhasi Mwari wedu unogona kutipa vana pasina tariro yekuti panga paine vana. Vamwe vacho vanosangana nemaattacks akasiyana siyana. Panguva yavanofanira kusangana sababa namai ndonguva yavanorwa iyoyo zvotokona. Saka tiri kuti zvirimo mukati medzimba, but tiri kuti Mwari pindirai mubatsire vana venyu vagone kubata zvipo zvevana. Saka this program, this time ndekutizivise Mwari kukumbira kwedu. Saka panguva ino let's pray for those without children, those who are waiting for the blessing of the womb, kuti Mwari aropafadze chizvaro chavo, vabate vana pautana hwavo. Chigova chishamiso chinogoneka mukati menharaunda yatiri, nokuti Mwari wedu ndiye zvaari zuro nanhasi nokusingaperi. Ngatinamatei. Baba vedu ari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka, mutsvene waIsraeri, the Lord God, who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth. Jehovah,
who keeps mercy for thousands. From the abundance of your mercy, Mwari, kamara yaonyesha dzenyu mudzinangise kune vasina vana panguva ino yatiri kutaura nemi. Ishe wokudenga, tinawo vamwe vatoneta vasina kana kutarisira. Iri basa renyu Mwari, nemhaka kuti basa rekuzadza nyika nderenyu Mutsvene waIsraeri. Isu tingori midziyo, mavessels amakasarudza kuti tiite basa iri. Rangarirai vana venyu Mwari, zviri kukonzera kuti vasabate vana. Mwari, gadzirisai panguva ino. Mutsai kutenda kwavo nokuti muri Mutsvene waIsraeri. Kuna vari kutonamata izvezvi mazita pano hatinawo, asi Mwari, you know your people who cry to you on a daily basis, day and night, kuti Mwari tirangarirei, mutiitire nyasha, mutipowo zvipo zvevana. Rangarirei chokudenga, vamwe vacho makavapa vana kudhara, asi vari kungoti Mwari, ndiri kukumbirawo mwana musikana, ndiri kukumbirawo mwana mukomana. Varangarirei panguva ino chokudenga, muzadzise chishiwo chavo nokuti muri baba vedu. Muzviite even vavarayirwa. Demonstrate Mwari your power to intervene in a human situation. Vamwe vacho Mwari vakaudzwa mashoko anodzimba mwoyo, never ukama, kuti ndimi munodyira vana mudumbu, munorova sei vana vamusina kubereka. Ishe wokudenga, vamwe vakanongedzerwa uroyi, rapaiwo mwoyo yevana venyu, muvaitire zvakanaka. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Toda kutenda. Saka patiri kuendera mberi neprogramu yedu, maprayer request ndimi munotumira, tomaverenga pano, timanamatira zvakare nguva nenguva kusvikira Mwari atiitira zvakanaka. Vana vane muna mazvinenge yapindurwa, sunungukai kuti tumira paprogramu ino kuti tiwane encouragement tichienderera mberi nekukumbira Mwari kuti arwe hondo dzedu mukati muupenyu. Saka zvombo zvehondo kukumbira Mwari kuti atirwire mabattles atinawo. Hondo yatanga tichirwa nhasi ihondo yeavo vasine vanhu. Vasina vanotozviziva kuti iyi ihondo yakazvimirira yoga, inoda kuti tikutsirane pamunamato, kutsvaka nyasha dzaMwari kuti apindire. Saka namba dzedu dzatinotumira maprayer request enyu, musatye, hatitauri mazita enyu nokuti we must be private and confidential. Asi prayer request tinongoiverenga isina zita. Namba dzatinokwanisa kutumira i263 775 460 Mwari kudenga akukomborere. Regai tipinde pakunamata kuti Mwari akomborere program ino, arangarire vasina vana, avape ukama wakasimba mukati memarriage, nemhaka yekuti zvogona kuitika kuti nguva yareba umwe zvakumirira kwakumunonokera. Mwari ngaabatsire hama dzedu kusvikira vachitambidzwa chipikirwa chevana mukati memuchato wavo. Ngatinamatei. Baba vedu mazviitenyu mukati mezuva ranhasi, tokutendai Mutsvene waIsraeri nemukana wamatipa kuti tinamatire vanhu vakamirira vana mukati memuchato yavo. Vamwe vachine tariro, vamwe vachina tariro, vamwe vane kunetsana kunobuda nemhaka yenyaya iyi. Mwari, isai kusimba kwaukama pakati pevana venyu. Murangarire avo vari kukumbira kuti maropafadze nemablessings fruit of the womb. Rangarirai chokudenga, muvaitire zvakanaka. Madaro chokudenga, mapewo maresources achashanda pakuchengeta vana ivava vamunenge mavatambidza. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Mwari kudenga akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Tosangana vhiki rinouya. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi,
madaidza vamwe musandipfure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapaniwo moyo wangu kundiponesa Asimi Jesu Dochema moponesi Inzwa dochema apamadaidza vamwe musandipfure musandipfure